Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. This is Zim News Beat TV. Thank you very much. Thank you for your support. Remember to subscribe and also to share with your friends so that they can also have an opportunity to watch our interesting and informative program. This is your favorite online television, Zim News Beat TV. Remember also to join our WhatsApp group so that you will get those links and it will be easier for you to get the latest news that we will share in those groups. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kwaDotito uko kwatati aiwaka, zvatapedza matare amambo Dotito, regai timbonotaura nasekuru Chamunora. Tabva taita rombo rakanaka, tikaona paine vazukuru vakawanda vavakabatsira, vavachiri kubatsira. Takati aiwa, vakasununguka ndevapi kuti vatipewo uchapupu kana kuti testimony, tione mabasa kana kuti tidzidze mabasa ari kuitwa nasekuru Chamunorwa. Saka tiri pano pamatare asekuru Chamunorwa, tichitaura nevazukuru vakasiyana siyana vane matambudziko akasiyana siyana kuti tinzwe kuti chavasvitsa pano chii, uye zvakare kana vari kurapwa, kana vari kubatirwa matare avo ave papi. Ngatipindei mumatare asekuru Chamunorwa titaure nevazukuru. Tete, makadii? Tiripo hedu, makadiwo? Aiwa, ndiripo inini. Zita ndiani? Ndonzi Loveness Ganya. Ndonzi Loveness Ganya, kutora kamusikana. Ndinorarama ndiri nzvimbo yekuMvurwi, paSanford Farm. Ndauya kuno nzvimbo yeDotito kuya kuzotenda sekuru Chamunorwa zvavakandiitira dambudziko randakange ndasangana naro. Ndakaita 5 months ndakarara mumba mangu. Igore ripi? 2020. 5 months ndakarara kudaro. Ndaiti ndainzwa vanhu vaitaura panze apa, ndaikwanisa kutaura navo vachindidedza, "Maiga, ambuya Gari, ambuya Gari." Ndairamba ndakanyarara. "Ambuya Gari, ambuya Gari," papai paye ndodayira, ndichitotaura navo sematauriro andiri kuita. Kuti ndibude mumba ndaitadzirira, ndibuda mumba ndichitadza. Ndokwanisa kuita zvokusheta paya, ndikagara pamusuwo padhoo rangu remba yangu. Ndakagara kuma7, ndaidoka zuva rese ndiri ipapo, ndisingatombokwanisi. Mwana wangu Kero wouya wonditakura, wondidzosera mumba muye. Asi ndakazongonzwawo nevamwe vanhu vakati, "A, ambuya Gari, pane vatiri kunzwa anongonzi sekuru Chamunorwa, sekuru Chamunorwa. Madii mambobatawo sekuru Chamunorwa muone kuti zvakamira sei?" Chokwadi inini ndakatsvaga sekuru Chamunorwa kuti ndingavaone sei. Mwana wangu akaenda akanotora sekuru Chamunorwa. Zvishuwa vakauya pamba pangu. Vachingosvika sekuru Chamunorwa, handisingazivane navo, zuva ravakasvika chairo chairo, kungonditarisa chete so, nokuita zvavakandiita, kundibatsira kwavakandiita, ndobva ndatotanga kusumuka, kufamba, basa kana kugeza naasingakwanise, kana kudya, kana kuita sei. Ndaingova uri munhu wokuita kunge hamheno zvandiri, ndisinganzwisi kuti ndiri munhu here kana kuti handisi munhu. Asi pari zvino ndava munhu akaita sei, akasimba. Ndakutoronga upenyu hwangu hwandakange ndichironga zvandaita kumashure, zviburudzwa nasekuru Chamunorwa, kubatsira kwavakandiita. Saka ndauya. Ndanzwa muchiti maidedzwa nevanhu makagara mumba. Ndanani vaikuchedze? Handitombovaziva kana kuti ndiani. Vanhu vaingondidaidza ngonzi, "Ambuya Gari, ambuya Gari." Vanhu avo ndakange ndisingavazivi kuti ndiani vakundidedza kuti ambuya Gari. Zvinhu zvaitora kundinetsa, asi zvakazopedzwa nani? Nasekuru Saka Chamunorwa. Pavaikudedzai ndo pamairwara here, kana kuti vakatanga kukudedzai ndobva mazorwara? Pakafamba sei ipapo? Zuva randakatanga kurwara chairo, manhero acho ndakatonzwa ndichideedzwa, "Ambuya Gari, ambuya Gari." Kuti ndidayire ndaitadza kudayira. "Ambuya Gari, ambuya." Kuseni ndobuda ndichita kusheta nemagaro umba mangu, ndigara. Ndikabuda na7, ndaisvika 6 o'clock ndakagara padhoo iroro, nhasingakwanisi kudzokera mumba, ndototakurwa nevanhu. Manheru vanhu vaivouya futi vachindideedza, "Ambuya Gari, ambuya Gari." Handichitambura, mhuri yeZimbabwe, ndakaona nhamo. Asi mwana wangu akamira mira, Kero, akanditsvagira sekuru Chamunorwa. Vakauya sekuru Chamunorwa, vakapedza dambudziko iroro. Kusvika nhasi ndiri munzvimbo yeDotito ino. Ndikutenda sekuru Chamunorwa nokubatsira kwavakandiita. Saka pavakabata dare sekuru, musingataure nemazita kana tichida, vanogona vakataura, vakati vanhu vaikushedzai ndanani? Sekuru Chamunorwa vakangoti, "Handezveusiku, muzukuru, hatingada kuti titaure zvakawanda. Kana uchizoda kuti titaure zvakawanda, unouya kwandiri, topedza matare acho ese, wosarudza zvauri kuda nevanhu ivavo." Ndikati, "Hongu sekuru, ndichadzoka. Ndikutofamba nemi, handisi kukusiyai pese pamuri. Ndinemi sekuru Chamunorwa kusvika matambudziko ese apera." Saka apa muri kuti ndovamainga here kuti muchipedzera nawo vaikushedzei? Sekuru Chamunorwa, dambudziko iroro rakatopera kudhara, ndasimba. Kana doro ndakutomwa zvakapedzwa nasekuru Chamunorwa izvozvo. Saka kuuya kuno kuzovatenda, ndoda kutovatakura ndiende navo futi kumba kwangu, sekuru Chamunorwa, nokuti vakandirwira hondo. Ndanga singafungidzwa kuti ndisvika nguva ino ndichirarama. Ndaitoti pamwe ndichatofa, asi zvakapedzwa nasekuru Chamunorwa. Mwana wenyu anoti sekuru Chamunorwa akavaona kupi, kana kuti akanzwa nezvavo sei? Mwana wangu zvasekuru Chamunorwa aingofambawo achienda kusikero nemwana, ndobva angonzwawo nezvavo zvichitaurwa mumvurwi umu, ndobva apirwa nhamba neshamwari yake, ndokuya ndokuti, "Mama, nhamba idzi ngatimboshandisai nechi nhamba idzi, nhamba dzasekuru Chamunorwa." Chokwadi ndakafona, ndafona kudaro sekuru vakadaira, havana kunditsvinyira. Vakadati, "Sekuru, uyai kumba kwangu." Ndakaita 2 days shuwa. Sekuru vakauya pamba pangu pandinogara. Sekuru Chamunorwa vakauya vakandibatsira, ndikagara navo gore rese. Sekuru Chamunorwa vachirova mabasa avo muGuruve, kupi kupi kwese, vari pamba pangu. Vakatosiya ndivakira imba iripo pamba pangu. Sekuru Chamunorwa havana kana chakaipa, vakandibatsira zvandisingafe ndakanganwa muupenyu hwangu wese. Saka varoya makazopedzera navo? Varoya handisati ndapedzerana navo, asi ndiri kuda kutopedzerana navo zvichiburidza nasekuru Chamunorwa. Ende go back to sender ndiri kuda kutoirova zvichibva kuna sekuru Chamunorwa. Ndoda kutoita go back to sender kune vanhu vaindidzudza vese ivavo, ndoda kuvaitira go back to sender. Pane vamwe vanogana vanogona kunge vachiona chirongwa chinechi panguva dzinedzi, muda kutiwo chii takatisana nekubatsirwa kwamaitika pamusoro pedambudziko ramakanga muinaro? Aiwa, vamwe vese vakaona ipo pano, ndotori nevamwe vada kutobatsirwawo, vakabatsirwa nasekuru Chamunorwa. Ndatouya navo, vari mumashure mangu, ndakagara navo pano. Vakaona zvandakaitirwawo inini nasekuru Chamunorwa, saka vachatouyawo pano kuzotaura maringe nechi nezvandakaitirwawo inini nasekuru Chamunorwa. Sekuru Chamunorwa munhu munyoro, haana basa nezvakawanda, haadadi, haatsvinye. Ukasvika paari anoita kunge asingade kunzwa usiri kutaura naye, asi mazopinda mukati menguva yekubatsirwa, aiwa, sekuru Chamunorwa vakaipa. Tichitarisa vanhu panyaya dzekubatsirwa muchivanhu kana nen'anga, vanhu vachine kakutya, so mungavati chii? Vanhu vanenge vane kakutya vekuti vabatsirwe nasekuru Chamunorwa ndo vanobuda usiku vanofamba. Asingabude usiku hambofa atya sekuru Chamunorwa. Vanotofamba ndo vanosa sekuru Chamunorwa. Kunge inini handichambotya sekuru Chamunorwa, nokuti hondo yakarwisa pamusoro pangu yakakura. Maprofita akaitadza kupi nekupi, kwandanzi endai kumunamato, endai kumuteuro, zvakaramba, asi sekuru Chamunorwa vakazvikwanisa. Zvandakaitirwa nasekuru Chamunorwa zvakaoma, handina kana neremuromo. Mhuri yeZimbabwe, nasekuru Chamunorwa vakandibatsira. Saka mauda kutovatora kuenda navo? Ndoda kutovatora kuenda navo kumba kwavo. Aiwa, muri kunzwa madzimai vari kufara nekutenda nekubatsirwa kwavakaitwa nasekuru Chamunorwa. Ndanzwa vachiti aiwa, maprofita akazvitadza. Dzimwe dzenguva maprofita anenge asina kuzvitadza, asi vanosusukidza kuti paitike upenyu, mozosangana nedzimwewo shasha dzinenge dzakaita zvanani sana sekuru Chamunorwa kuti vakubatsirei. Nekuti tikati aiwa, maprofita vakazvitadza, aiwa, minamato yavo yavakatoita iyoyo inobatsirawo, ine chikamu chainoita. Dzimwe dzenguva inokamurawo mhepo dzamunenge muchisangana nadzo kuitira kuti uwane upenyu. Wawana upenyu, wozoenda kuna nagodobori vanenge vachikubatsirai. Sekutaura kwandiri kuita, tiri kuno kwaDotito uko kwatiri kuita hurukuro nevazukuru vari padare rasekuru Chamunorwa, vauya kuzobatsirwa matambudziko akasiyana siyana. Chamunongoita chete, fonai panhamba dzasekuru Chamunorwa dziri kubuda pasi apo, motaura navo, vokuudzai kuti munofamba. Manzwa uchapupu hwakasiyana siyana hwevanhu vari kubatsirwa kuno kumatare kwasekuru Chamunorwa. Takati aiwaka, regai timboona kuti kana kuti tinzwe nhoroondo yechivanhu yemurume ari kunzi sekuru Chamunorwa, uye zvakare nekunzwa kuti matambudziko ari kuuya nevazukuru kuti vazobatsirwa nasekuru Chamunorwa kuno kwaDotito ndeapi. Sekuru, makadi? Ndiripo wangu, makadiwo? Mazuva awandisa. Aiwa, mazuva anga awanda. Aiwa, tinotenda Mwari, zuva ratanga redandi. Aiwa, zuva ratanga kupisa. Sure. Sekuru, tataura nevazukuru vakawanda vachipupura kubatsirwa kwavakaitwa nasekuru Chamunorwa. Takagara panapa, mava nenguva yakareba zvakaita sei muri matare echivanhu muchibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana? Aiwa, kubatsira ini ndakatanga ndofunga 1993 ndopandakatanga kubatsira ndichitori mudiki. Ndofunga ndatora kuma 7 years kukoko ndokandanga ndasvika. Shuwa ndakatanga kubatsira vanhu zvirwere. Shuwa chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ndechegomarara, ndo chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ichocho. Kusvika namanje ndichiri kubatsira vanhu vazhinji. Ndofunga vanouya vega vachitaura kuti sekuru, aiwa tapora. Ini ndobva ndototanga kutofara, nekuti kana murwere asina kupora handitombofara. Ini ndinotora nguva yangu. Zvino vanhu pavanouya kuzobatsirwa pepe, vanosvika vane force yekuda kuti uvabatsire, asi kubatsirwa kune nguva yacho yekuti tinokupai nguva yekukubatsirai. Uyezve kana mushonga isipo panguva iyoyo, tinokwanisa kutsanangura zvakare kuti mushonga pari zvino haipo. Vamwe vanomanikidza kuti aiwa sekuru, tibatsire tende, tibatsire tende. Vazhinji ndotovaudza kuti aiwa, handiri mukuona mushonga yese yakawanda iyi, handikwanisi kukupai mushonga wekunyeba. Ndoda kukupai mushonga chaiwo chaiwo, asi kana zvaramba, zvinenge zvaramba. Ndakupai mushonga chaiwo chaiwo, asi ndinozoona kuti tinokubatsirai sei. Ndopatinoti aiwa, munhu wakaona dambudziko rako risina kupera, dzoka. Patinoti dzoka pepai, tine nguva yekufamba kuenda kune dzimwe n'anga. Handingoti pandiroshanda ndirongoshanda ndiri one. Aiwa, n'anga tese takatobatana. Ndinotofamba ndoenda kune dzimwe n'anga kuti aiwa, ini mushonga wandiroziva unorapa chirwere ichi ndeuyu, asi ndiri kupa munhu haasi kupora. Vamwe vokwanisa kundibatsira. Ndofunga pa tichazopinda pane chirongwa chinotevera, ndichauya nedzimwe n'anga, mokwanisa kudziona. Dzimwe dziri muno muZimbabwe, dzimwe dziri kuMozambique, dzatinokwanisa kushanda tiri pamwe chete tichibatsirana nevanhu. Mati chirwere chamakatanga kubatsira munhu nacho chirwere chegomarara. Zvii zvakaitika ipapo kuti muzongonzi aa, uyu akutorapa, Chamunorwa akutorapa kenza, sekuru Chamunorwa vakutorapa chirwere chegomarara? Murwere akauya sei kwamuri muchine udiki hwamakamuinaro? Makaratidzwa here? Makaprofita here? Gwenzi iroro rakabva kupi? Alright, aiwa, maita zvakanaka. Shuwa ini kuti nditange kurapa, handina kungotanga nekurapa kana kuti munhu akandiudza kuti tora mushonga uyu urape. Aiwa, hapana. Ini ndakatotanga nekurwara, miri wese wakafunuka. Chirwere changa chakandibata ndechekuti panapa pamba pakazvimba pakadai. Ndakaendeswa kuchipatara ipapa paDarwena, pamba chiri naDr Ain Stephen. Aindifarira, ainditondudzira masweets nguva zhinji, akandibatsira. Ndofunga ndakaita 8 months ndiri kuchipatara. Ndobva tazonyorerwa kunzi aiwa, ngachienda kupi, achienda kuBindura. Ini kuchipatara ndaigara ndiri one, ndandiri mudiki asi ndaigara ndiri one. Mai vaita kuvuya vachibva kumusha, vachiuya vachindiona vachidzoka, vachiuya vachindiona vachidzoka. Saka pavakazoshedzwa kunzi mai vachiuya kuchipatara uko kuti mwana wenyu haachakodzera panapa, taenda kupi, aenda uko. Doctor uye uye murungu uye Stephen uye, ndakati akanzi aiwa, achiudza mai, aitaura, ainyatsotaura Shona, akanzi aiwa, uyu mwana wenyu panapa tamutesta zvakawanda, tamuvheneka, hapana kana chatotomboona kana urwere uri paari. Uyu mwana wenyu chivanhu. Atori murungu iye, akatora akati mwana wenyu chivanhu. Dai mamaedza kufamba naye. Shuwa inini patakaenda kumusha, tasvika kumusha, mai vakabva vaendawo kune vamwe vanga vatoziva, vaigara vachitamba mafeni, vainzi Apiasi kana Tafevhi. Ndobva svika kanzi, ah, mwana wangu ndanzi chivanhu shoko kuchipatara kuzvaramba, saka hamungakwanisi kumubatsirawo here? Shuwa Fevhi vevai vakati aiwa, imimi chamunoita kuti ndikwanise kukubatsirai mwana wenyu, endai munotora plate yeupfu nekahuku keblack, muya nako kunoko, ndikubatsirei. Shuwa ndo patakaenda ikoko kwaFevhi vevai, ndo pavakakwanisa kuita chivanhu chavakaita. Vakati aiwa, mwana wenyu ane mudzimu, tengai zvakadai zvakadai kuti mwana wenyu akwanise kuita sei, akwanise kuita zvakanaka. Shuwa Fevhi vevai vakandipa mushonga panapa pasati paputika panapa. Pavakapa mushonga uye tikatemererwa panapa, ndatemererwa mushonga panapa, kwakazoita maburi matatu panapa, pakabva pavhurika, uku kavhurika kwega, uku kavhurika kwega, chipota chinamira mushonga uye uye. nekuti kana shamwari dzandaitamba nadzo panga pasina, nekuti hurwa hwachona unobuda unonhuhwa zvakanyanyisa. Saka ndarapwa kudaro, ndakazoti rimwe zuva ndichitofamba ndichibva nechekumabvazuva, ndichiti kuri kumukumbura ikoko, ndobva ndasangana neumwe mukadzi ainzi Veretia. Angatori musikana, angasati amukadzi, asi akazoroorwa nemuzukuru wangu, asi pari zvino akazoshaya zvake. Ndobva ndasangana naye. Saka makumbo ake aya ese anga ane maronda. Ndobva ndati ndichingosangana naye, ndakabva ndamuudza ndikati, iyo uziva maronda ako aya ndinokwanisa kukurapa. Zvakanzi neumwe wake, munin'ina wake. Zvakanzi ah iwe tseki ukutora kuti ungakwanisa kurapa izvozvo izvi. Zvekuti iye anga atopera muviri wake watopera maronda akazara. Iye achanga nemaronda ndiye akazonzi ah iwe uyu mwana mudiki uyu sei azotaura izvozvo anogona kundirapa zveshuwa mira tinzi. Zvakanzi nai mushonga wacho nawo here? Ndakati aiwa mushonga wacho panapa handina asi ndinoenda kumba ndonokugadzirirai munozouya mangwana ndokupai. Zvakanzi naiwa alright. Iwo zveshuwa havana kuregedza kudzoka. Vakabva ndabva ndasvika ndobva ndanotsvaga mushonga wangu iwe. Asi mushonga uyu manje pandakaenda kunouchera pepa inini mupfungwa dzangu ndakaita sepatakaenda kunobatsirwa pepa apo ndopatakanzi nevai vanga vane mudzimu webveni vaiva kuti mushonga unorapa gomarara ndeuyu neuyu. Asi ini pandakarapa musikana uyu mai ndopakanzi ah iwe ukupa munhu mushonga ukaona kupi? Ndakati ah nditakaratidza pepa. Mai akaramba kanzi aiwa anobvira taratidza mushonga. Okay. Ndakabva ndamupa mushonga weuye. Shuwa hapana iye haana tombotora nguva. Ndofunga pama kana 2 weeks makumbo ake anga atooma kutodai. Pasisina kana chironda kana. Akazouya akabata dhora rake. Dhora rekare kare resimbi rere. Ndobva ndipa dhora rere. Inini kana ana mai handina kuvaudza kuti ndapiwa dhora rere. Ndakabva ndaenda kumashopu ndobva ndasvika mushopu yainzi yamupostori kumukumbura ikoko. Ndobva ndatenga makila yangu. Anga ari 100 aita cent. Ndatenga makila yangu yaya manje. Ndobva ndamaja makila yaya. Shuwa ndo pandakazotanga kufarira kurapa nekuda kwemaswitsi andandadya yaya. Shuwa pandakadaro pakazotiwo changa chakuitika hanzvadzi yamai vangu inini yanga iri n'anga futi. Vanga vakuchiuya chibva Kadoma vonditora vonditi hande musango. Mai vaitombonditi iwe sekuru vakabuda ukuzviziva here iwewe kuti mishonga yaukucheresewa iyoyi ikushandiswa neropa rako iwewe nekuti hautore nguva unotofa. Asi ndakabvumira mai. Asi ndaiti mai vakangobuda sekuru vanga vaitozviziva kuti ini handibvumiriwo vanga vasingaendewo neni kana mai varipo. Mai vakangobuda taziva kuti vaenda kachinhambwe kakati rebei sekuru vati handei. Asi sekuru vanga vasingaite futi utsinye vaiti pavaichera mishonga yavo vaitondudza kuti uyu mushonga unorapa zvakati uyu mushonga unorapa zvakati. Kozoti mbuya vangu inini vakabereka baba vangu inini vainzamawo vairapa futi vanga vane mudzimu ende nevanga vari shasha. Asi ivo mbiri yavo manje ichi chirwere chegomarara chavanga vasingarape ichi. Asi zvavainyanya kurapa vainyanya kubatsira vanhu vanga vane vanhu vaitadza kuita pamiri ndo vaibatsira ende nevaibatsira zveshuwa. Saka mbuya vevai futi vaiti pakunochera mushonga vaindise munhu anga akura nekuti pavakazofa vanga vane 110 but vanga vachigona kufamba. Vaiti hande unondicherera mushonga tichitosvika vachindudza kuti uyu mushonga wakati uyu mushonga wakati. Ini papo hana ndichitori mudiki ndandisati ndatombokura. Saka vese vaita zvemushonga mumusha medu vakandifarira vachifamba vachindiratidza mushonga iye kusvikira ndauziva. Mushonga 1 wavakandirambira mbuya imwe mishonga yese haiva vakandiudza asi wavakandirambira mushonga 1 chete mushonga welaki. Vakanzi ah iwe mwana mudiki tingakupe mushonga unotyora musana nakadzi hazviite tikupe mushonga welaki kuti ndikuratidze. Asi nini manje izvinhu zvinongo zvagara zviripo mupfungwa dzako nokuti kana nezera randiri ka nekuti ndifunge izvozvo zvanga zvisingagoneki. Pakazouya umwe anonzi Rashi wekumukumbura ikoko pamba pambuya ipapo nokuti mbuya ava vanga vasingade kundishayiwa. Vaigara neni pavazukuru vese vaifarira neni sterek. Saka pakazouya Rashi achida achinzi ah inini ambuya pane musikana wandiri kuda ini kuti ndimuroore ari kuramba saka ndoita sei kuti ndikwanise kugara naye. Ambuya vaya vakanzi aiwa iwe zvaunoita unogara panapa nokuti ambuya vanga vasingachaje mari dzakati wandei vaingoti mari yaunayo. Saka vakabva vanzi gara panapa ndinodii ndinokucherera mushonga. Ini ndabva ndati ya zvanga zvaita. Ambuya vangu vasingaone kurefu kuti kana uri apo paseri pemota pangu vasingakuona uri panapa. Saka vakabva vaenda nochera mushonga uye ndichiteera ndishoma nezvishoma ndobva ndasvika ndobva ndaona vachichera apo. Ndobva ndaenda ndobva ndatarisa ndobva ndatora sendi rangu nechuma ndobva ndakanda ipapo nokuti ndanga ndakambonzwa nevamwe kuti mushonga kana usina kuisa sendi nechuma haubatirire unotokanganwa hauzouziva. Ndobva ndakanda pepa ndobva ndaenda pamberi pacho pavakachera pa2 ndobva ndaona futi ndikati okay. Ndobva ndanyatsofukunura ndichitarisa midzi dzedzi, ndichinyatsodzongorora kuti dzakanyatsofanana here nepawadembura pepe. Ndobva ndadziona ini, ndobva ndaenda, ndobva ndasvika pepai, ndikutoona aiwa, mukomana werash uyo akuchitambidzwa chi mushonga wewe, akuchiudzwa kuti aiwa, uyu one unotora kusanganisa nefodya, woenda pamharadzano, woreverera zita rake ipapo, uchitaurira ipapo fodya ichimonera iyi, wosiya ipapo. Ukasiya ipapo, wozotora umwe wacho uyu, wouisa mumafuta, wotanga kuzora, unoona musikana yanobva akuda. Shuwa ndakaona rashi shuwa wewe akabva atodiwa nemusikana uyu, ndobva asvika kuti tizisana, ndobva toroorana. Ndobva ndazoona, ndakati alright, saka mushonga wekushanda zveshuwa. Ini ndobva ndakatozoshandisawo, ndakaona aiwa, uri kushanda zveshuwa. Ini ndobva ndazoita pfungwa dzanguwo futi, nekuti ndaifarira tamba chabuda chaizvo chekuti kutenderedza mari zviro uchivhara kudai. Ndobva ndaita pfungwa dzanguwo, ndakati iwo mushonga wo ndikatora ndikautemerera unotadza kuitawo. Ndobva ndatora tumwe, ndobva ndaisa mafuta, ndobva ndazora zora umwe, ndobva ndatemerera kudai. Shuwa ndakasvika usiku, tikabva kuseni svika usiku. Pekutanga ndakambodyiwa, kechi2 ndobva ndadyiwa, kechi3 ndobva ndazoti akomana saini, nekuti taipiwa saini yekuti pandakapiwa saini iyoyo, shuwa ndakabva ndatanga kuwina kusvika mangwana kuseni. Ndobva ndazoona, ndikati alright, saka mushonga uyu unoshanda zveshuwa. Saka ndo maziviro yandakaita kuti ndozosvika pari nhasi kuti ndikwanise kubatsirana nevanhu. Asi urwere wandinongonyanya kudisisisa ndiwo wegomarara, but pagomarara apa manje pane dambudziko one, ndepekuti rinotora nguva yakati rebei kuti ripere, nekuti kazhinji kachona munhu kana achikasira anowanza kutangira pamwedzi zvichienda mberi. Asi munhu kana anga ane mwoyo mupfupi manje, paunongomupa mushonga wekuti unokwanisa kana kuti upedze mwedzi, anogona kungotora mushonga wewe, paunopera mwedzi kuti achidzoka achitora mushonga hapasisina. Asi kazhinji kacho dambudziko iroro rinowanika kune munhu anenge asina bvira abhadhara mari wewe, woti sekuru ndipei mushonga, kana ndapora ndozokubhadharai. Paanotora mushonga wewe anongotora kamwe chete, haazoenderera mberi kuti achidii, nekuti munhu anenge apiwa mushonga mahara. Saka ndo dambudziko hombe ratiri kusanganidzana kune vanhu, kuti kana vauya kuzobatsirwa, ngavauye kuzobatsirwa nemwoyo unoda. Uyezve inini kazhinji kachona kandinowanzokufarira kushanda nemunhu ari kuda kubatsirwa asina kana hasha. Asi unoona kana mumwe munhu anogona kuuya achiuya azobatsirwa panapo, otosvika, "Muchiri kuitei? Ngatitopinda matare izvezvi." Kuti nai nguva yematare asati yakwana, aiwa, wozoona voice rake manje, isu tokukansera kuti aiwa, mirai tichipinda mupi mumatare. Patinobva pandongoti ndapinda mukati imomo, ndozongodzoka ndokungokodza kuti aiwa, matare yako panapa handiyagoni, yakakura, enda unofamba kumwe, nekuti tinenge taona kuti hatiwirirani. Tinoda kushanda nemunhu anouya achida kubatsirwa zvechokwadi. Vamwe vazhinji vanotouya vachitoda kutoedza panapa, but tinowanza kuvaona. Asi kana tavaona manje, chatinongoita hatirwisane navo, tinongovaudza kuti hatizvigoni. Ndo vanhu vazhinji vanozodzoka vachinzi takasvikapo vakati hatizvigoni, kureva kwokuti tinenge tatoona kuti iwe nesu hatiwirirani. Tinoda kushanda tichiwirirana, tichiita chinhu chimwe chete, chokwadi. Nzvimbo dzamafamba sekuru muno muZimbabwe muchibatsira vanhu ndedzipi, uye kwamakambonyatsoti tagara ndekupi? Ndamudza vamwe vaitoti a sekuru ndakagara navo kuMvurwi inini. Ya, ichokwadi, kuMvurwi ndakakugara. Kumvurwi ndakakuenda 2016. Tichisvika ikoko, kuti ini ndiende kuMvurwi kuda, pane vamwe vambopindapo vanga vane mwana wavo, mwana wavo iyeyo iri in'angawo futi. Saka ndo paakazonzi a inini pane mwana wasisi wangu inini ari kugeza kasingaperi, imi hamuzive mushonga wacho here? Inini a handisi kutomboziva, tatombotsvaga kumwe kukaramba. Saka isusu tinotanga tamboona kuti bhozi zvinokanganisa kuti uzogeza kasingaperi, zvimwe ndezvekuroyiwa, zvimwe ndezvekunzi munhu anenge arambuwa nemishonga yaanenge achishandisirwa yeye kuchipatara yeye, zvakafanana nemapiritsi kana kuti mainjection anobayiwa yaya, zvinogona kudaro. Saka kana zvichikonzereswa nezvaakapiwa kuchipatara zvezve, akadzokera kuchipatara zvinobva zvapera. Saka ndakamubvunza kuti iwe, ko kuchipatara akamboenda? Zvakanzi a kuchipatara akaenda, akaenda, but hazvisi kana kutombopera. Ndakati alright, handei. Shuwa ndakadhiraivha iyo inowa iripo paya, ndobva tatoenda, takasvika pamba pavo. Tichisvika pamba pavo, tisati tabatsirana navo, kwakabva kwauyawo varidzi vepurazi ravanogara iroro, vakauya takabatsirana navo. Tapedzerawo kubatsirana navo, Yavavo vanga vakuchimirira dzimwe hama dzavo, vamwe vainzi vari kubva kuMuswenhede, vamwe vainzi vari kubva kupi. Pavakazosvika ndopatakazopinda navo matare. Vakatanga kupinda pagirazi, vabuda pagirazi ndobva vazopinda matare, vabuda pagirazi vapinda matare pepa, ndokuchizoona kuti dambudziko riri kukonzereswa nezvizvi. Takamupa mushonga, mushonga tikatanga kumupa ndokuchaya nekurutsa. Apedza kuchaya nekurutsa ndobva tamupa mumwe wachona. Shuwa takaenderana ropa, nekuti kurapa kazhinji kachona iropa. Unogona kupa munhu mushonga, inini ndichitotambidza munhu mushonga achitadza kupora, umwe munhu achitora mushonga umwe chete achipa munhu achitopora. Zvakabva zvaenderana. Mazuva 3 haana kupera, shuwa ndobva atomira kudii kugeza kwanga achiita kwekwe. Ndo masvikiro yandakaita kuMvurwi. Uyezve kuGuruve ndakakushandira, ndatotorwa ndiri kumunda ndichitosakura kumusha kumukumbura nevamwe vakomana vanga vane hama yavo yanga iri kuGuruve ikoko yairwara asingatogona kufamba kana muviri wese wakazvimba kudai. Takabva taenda pepai, tasvika vanhu vakatanga kuseka nekuti ava vatori movheti vanonzi musauke zvekuti makore yavo yatori kuma70 ikoko zvichienda mberi. Vakabva vatanga kuseka zvakanzi, ah, imi mauya panapa kuti murape munhu, hamusi kuona chirwere ichi zvinoda kuchipatara izvi. Isusu vevai takavatsanangura tikati hanzi chirwere zvinoda kuchipatara. Ivo vanovabvuma vakanzi shuwa chirwere ndinacho, asi kuchipatara kwacho ndaenda hazvisi kana kupera. Takati aiwa sekuru, isusu takuchikurapai kuti mupore, kana mawana mari mozotipa mari yedu. Shuwa havana kwavaigona kuiwana mari yacho, nekuti takaona kuti dambudziko iri kuti vaone kwavanowana mari hapana. Saka chakazoita semubhadharo wavo ka ndekwekuti patakagara pamba ipapo vanhu vachiona neurwere wanga uri pamba ipapo, vakavaona kuti vanhu vakushinga pano urwere vakadai vanogona vachibatsira zveshuwa. Vamwe vanhuwo ndopavakauyawo vachibatsirwa ndiri pamba ipapo vachipora. Kwakauya vamwe vainzi vekwaChengeta, ndisabhuku Chengeta vekuGuruve ikoko, vakauya nevadzimai vavo 2 nevana vavo, vakatakura negumbezi ndobva vasvikiswa pamba ipapo. Kwanga kuri kumadeko, ndobva tati asiye varare. Vamwe vazukuru vanga varipo vakatanga kutya zvakanzi ko panotifira ka. Ndikati aiwa, ko akafa ndauya achirwara, hama dzake dzikuzati taenda nemunhu achirwara, handisiri ndauraya, anenge angofawo, saka regai timurape. Shuwa ndakashinga ndobva ndavapa mushonga, tikavarapa. Pakapera mawiki 2 vachengeta vanga vatopora, pasisina kana dambudziko ravanga vanaro. Shuwa kana pane vanhu vandakabatsirana navo inini, hakuna kana munhu 1 akaita semoyo wakaitwa naChengeta sabhuku ivavo. Apo nandiri pamba pepaye pandakatorwa pemovheti vekurwara vaivayo, ndichirapana navo, vakanditi vachengeta vakanzi handei kumba kwemukwasha wangu kwaManhove uko, ndokune danga rangu remombe, ndonokupaiwo mombe mandibatsira. Panguva iyoyo isi tanga tisingatombochajawo kana mari yakawanda, mari dzataichaja panguva iyo ma $5, $10. Saka vakabva ngotiti handei ndinodii ndonokupai mombe kumba. Takasvika kumba vanga vane mombe asi dzanga dzisina kuwandisa, dzaisvika kuma 18 ikoko. Zvakanzi sekuru sarudzai mombe 5 dzamunoda mudanga umu. Shuwa takabva ndati iyi neiyi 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 mombe dzedze ndikadziya dziri mudanga mavo. Kwakapera mwedzi, mabhaya panguva yainetsa, kwakapera mwedzi isina tombotengesewa. Mwedzi wechi2 ndopatakazoenda, havana kutirambira futi mombe dzedzi, ndobva vatipa, ndobva tatengesa. Kozoti kuMozambique tine vamwe futi vatakakwanisa kurapa kuMozambique, ndakakushandira zvakanyanyisa. Takarapa vamwe vanzi vaCreva, tikasvika futi tikasanganidzana zvakafanana nekwachengeta. Vanga vakarumwa nenyoka, asi nyoka iyi manje nyoka dzinosiyana, yanga iri yekutumiriwa, isiri nyoka yechi isiri nyoka idzi dzemusango idzi. Arumwa nyoka ndobva maiswa chipatara, haana kupora, ndobva aendeswa kune imwe n'anga, haana kupora. Isi ndakabva tasvika ikoko, ndatoenda kunoonawo mwana womukoma wangu anogara kunonzi kunyajenje. Tatosvika ikoko ndopatakazonza kuti pane murume akarumwa nenyoka apo, vachizevezerana vega vega, kupedzisira vaudzana, vakanzi handi munomurapa ikoko. Ndikati aiwa, isusu hazviiti timuendere ikoko, unoita ndenge wake unomanikidzira munhu, imimi munomuudza iye kana achida ndiye anouya. Shuwa vakabva vauya, vakatanga kupinda matare, vakapinda matare vakabatsirwa. Ndokuchizonzi naivo munokwanisa kundibatsira here? Takati shuwa tinokwanisa kukubatsirai. Zvakanzi shuwa shuwa, tikati Zvakanzi Makakwanisa kundibatsira imimi, ndinokupai mombe 4. Shuwa sezvo zvakutaura vanhu ndinenge ndiri kutamba, ini zvandiita ndinenge ndiri kutamba, asi ndinenge ndisiri kutamba. Ndinotora nguva yangu zvekuti pamunondoona ndakanyarara, nekuti kazhinji handitaure nevanhu, ndinenge ndichitofunga nezvemushonga. Nguva nenguva pandinenge ndiri ndichitofunga nezvemushonga, nezvevarwere kuti uye uye patakamupa mushonga pasara mushonga wakati, uye uye haana kupora, toita sei. Saka nguva zhinji ndo yandinenge ndiri. Saka vanhu pavanoona nguva zhinji handitauri nevanhu, ndinenge ndakanyarara. Saka vaClever vevashota patakavapa mushonga uye uye mangwana kuseni vakamuka makumbo yavo yakadai yatopera, nokuti paakarumwa pepa yakabva yaita black, inobva yazvimba kudai, yakamuka pasisina. Takatosvika kumba kwavo vaClever vakati tihande kumba, vakaenda nemotorbike pamberi, sitandi nemotorbike watandinawo neshamwari yangu inonzi Mbare. Takaenda kumba kwavo vakatipa mombe 4. Zvinova kuti pamombe 4 idzodzo dzavakatipa dzedzi vaClever dzedzedzi, ndo pane mombe 1 yandakazotora ndichiwedzera mari ndichatongobva kuMozambique. Asi ndichibva kuMozambique ikoko kunorapa Clever, ndopandakatozotanga kushedzwa panyamhepo apo kune ainzi Tsitsi uyu, ndobva ndamurapa Tsitsi. Tsitsi uyu anga akarweswa nezvikwambo nechikomba chani nemuridzi wemurume. Ndiye akamurwesa nekuti ainzi siyana nemurume wangu, siyana nemurume wangu. Tsitsi aitochallenja nekuti Tsitsi mudhafu, muridzi akakatetetete muridzi wemurume. Saka uye ndopaakazoitawo zvaakaitawo, ndobva rwesa Tsitsi. Tsitsi akabatsirwa asi haana kunge apora. Saka ndakangoti pandakangobva kuMozambique ikoko tatouya nemombe idzodzi dzatakabva nadzo kwaClever idzodzo, ndopandakazofonera sisi vaTsitsi, nekuti sisi vaTsitsi ava ndandakagara ndichivaziva, kana ivo vana Tsitsi vacho ndandakagara ndichivaziva. Patati makasimba here, kwakadii ikoko, tichitongoti rega tichitanga kumhoresana nevanhu upi vemuno Zimbabwe, nekuti tandiri kuMozambique. Patati ndiri kuMozambique ikoko kwanga kusingatobata line rebhadhi, line yataishandisa ndiri kuMozambique chete. Saka tobva tatongoti hatikatanga kubatana, ndo first vandakafonera ivavo, vazanzi ah sekuru, Tsitsi akurwara. Ndarwara akuita sei? Zvakanzi akarohwa nezvinhu. Sure? Kanzi Ndikati saka toita sei, touya here? Zvakanzi ah shuwa sekuru huyai. Ndakati mari yekuuya ikoko ndinayo, asi ndakauya munokwanisa ndidzosere mari yangu yebhazi here? Zvakanzi aiwa tinokupai sekuru. Shuwa takabva tatokwira ini naMbari naye muzukuru wangu Marabha, ndobva tatosvika. Shuwa Tsitsi tichingosvika so aingoti Tisati taonana naye Marabha akanzi sekuru ngatisiyane naye, munhu anofa. Saka inini ndakashinga manje, ndakati aiwa tinongomurapa. Shuwa tikamupa mushonga nguva iyoyo, tichimupa mushonga kuti muviri wake wese wanga watozvimba, kana kufamba anga asingagoni. Tikatanga tamukwiza kwiza, ndobva tamupa umwe, ndobva tanga kuchaya, zvekuti kuchaya kwaanga akutoita hazvisi zvezvo zvekuti munhu akatoenda kusaidi kudai, akangotora zambia rake ndobva angogara ipapo achingozviitira papo, ndobva arara achitoshungurudzika kuti onai amai manje zvandava, ndakufa, ndakuchitambudzika ndichitozviitira pane varume kudai so. Asi takashinga zuva rega rega. Shuwa Marabha aimhanya mhanya seni seni, ambikira porridge kumadeko, ambikira porridge, umwe achidzisa pamoto achimutowa, umwe achidzisa pamoto achimutowa. Shuwa takazoona Tsitsi akuzonzi sekuru ndiperekedzei apo, nekuti inini manje ndinowirirana nevarwere manje, kunyange akava murwere anopenga, kunyange akava murwere akaita sei, ndinowirirana navo nekuti ndinoziva kuti munhu anotaurwa naye sei kuti tikwanise kuwirirana. Saka iye akabva angofarirawo, akanzi sekuru ndiperekedzei kusvika apo, kuona tamuperekedza svika apo, adzoka perekedzei apo, achiita kuferemuka, achiita kuferemuka, pedzisira zvaenda zvichipera zvishoma nezvishoma, ndobva apora. Ndobva ndadzokera zvakare kumusha. Ndichisvika kumusha hapana kutora nguva, ndopandakazoshedzwa newekwamurambirira manje. Vakandishedza kwamurambirira vevai. Ndakaenda kumba kwavo tikasvika, asi chakaitika ndechekuti moyo wekushinga wandakaita, amai vacho vemwana iyeyo vakatanga kushoropodza, kanzi mungashedze n'anga panapa inotirapire chii, honai kumadhokota kwese kuti aenda zvaramba, iye ndangazokwanisa kuzvigona uyu. Ini ndakabva ndaramba ndakangonyarara. Saka ava mai vavo ava, zvichireva kuti ambuya uyu Vhari wandakarapa uyu, amai vake ndo vairamba. Ambuya vacho manje vakabereka amai vake vakabva vatanga kuita nharo, zvakanzi aiwa. Kunyangwe iri mari ikadyiwa mahara, munhu muzukuru wangu ndoda kuti arapiwe, nekuti ava vakanyatsogutsikana pavaiona pani kurapwa kwakaitwa Tsitsi neurwere marwere yanga achiita, nekuti vanogara padhuze nepadhuze, kungojamba taro chendapa. Shuwa takatanga kumurapa shoma neshoma, kuzoona wiki yechi2 kuzoona, nekuti Vhari anga achipenga. Wiki yechi2 kuzoona aiwa, Vhari apora. Mai vake ndopakazonzi aiwa, shuwa, because apo chavanga vakuzviitira kunyanyisisa inyaya yekuti vanga vaona kuti vanga vakagara vakakirasha kare, saka uku kwanga kwakunyara kuti tichibvuma kuti n'anga irapa munhu. Zvakanzi ehe, tikubvuma kuti mwana kupenga kwapora, asi mimi hatisi kukubhadharai nekuti dumbu rake harina kupera. Tikati ko dumbu rake iri harinopera rei? Handiti inhumbu here? Ndobva atotanga kutotiseka manje, tinge tisingazivi manje. Zvakanzi takatoenda kumadhokta, takanzi haana chii, haana nhumbu. Takamboedza kuvakansera kuti ehe, nhumbu anayo, zvokureva kuti pamaenda kumadhokta ikoko neizvi zviri kumupengesa izvi, zvichireva kuti ndezveuroyi. Ndo zvaiitisa kuti kumadhokta ikoko wozoita nenge pasina nhumbu, asi iyo nhumbu iripo. Haa, vakaita nharo. Takati aiwa, saka isusu takuda kuchienda kumusha, nekuti hatingangoramba tiri pamba penyu. Takuda kuti muchitipawo mari yedu tiende. Imimi zvatakuita kuti tibatsirane, toda kuti tibatsirane zviri nyore. Imimi mangwana kuseni, ini ndikuziva kuti apa ndapedza, endai kupi? Endai kuchipatara kutaura pakachanza apa. Ndobva vauya pachipatara pakachanza pepayo. Ndakaudza tienda kuchipatara, makanzi haana nhumbu, musandipe kana sende, asi makanzi ane nhumbu, mondipa mari yangu, mozati basa rangu ndadii, ndapedza. Shuwa vakaenda. Munhu akatanga kuridza mhururu ndiwo amai ake Vhari vacho. Achisvika vakatanga kuridza mhururu. Zvakanzi shuwa sekuru, taifunga kuti mukutinyepera, mwana wangu anzi ane nhumbu zveshuwa, kuti mwana akuda kutodii, akuda kutosunungukiwa. Shuwa wiki yechi2 akabva tova nemwana Vhari wewe. Asi kuri kurapawo zvangu, haa, tikatarisa nzvimbo dzatakatenderera dzakasiyana siyana, kunana Gokwe ndikakuenda, kuzoti kunana Masvingo ndakatombokuenda, ndatotorwa kuKadoma, nekuti Kadoma ndakambokushandira futi, panana Matena ndikapashandira. Ndakatora ndiri Kadoma ikoko, tikaenda kuMasvingo kunonzi kwaUriga, takuda kuenda kwaChechecho. Ndakapamba nemukadzi anga ari ticha, akati akapengera muHarare. Ikoko akamborapwa asi zvakaramba. Vakandishedza, ndakagara pamba pavo, ndofunga mwedzi ndiri pamba pavo ndichimupa mushonga, nekuti anga asanganisira kuti panapa angaita chironda chakadzika, pfungwa futi dziri kutenderera. Saka taiti takamupa mushonga wepfungwa, uku tomupa mushonga kuti chironda chipere. Shuwa akapora. Aiwa, vanhu vandakabatsirana navo vazhinji vanotenda. Vanhu vasingatendi ndo vai vanouya vachishora, vanouya vachitoshora kutoti aiwa, izvi hazviko zvachose. Ndo vanhu vasingatendi ivo vai. Patinoona vamwe vanhu vanotobva kutodhiraivha mota kutobva kuHarare kuti ndoda kuenda pasekuru Chamunorwa. Takasvika pasekuru Chamunorwa, tosvika tovadisturb, asi kazhinji kacho manje vanoshandisa vanhu vemutemo. Senezuro panapa panga patori, pandakatosvika panapa, ndakauya kwadoka nditobva kunobatsira vamwe vanhu, ndakatosvika panapa, umwe musoja atora umwe muzukuru, akatobva kuHarare ikoko. Vakauya vari four, vakawanziwo toda kupinda matare, vaisa mari yavo. Ininiwo ndanitomhanyirawo rimwe basa, ndakati aiwa, ndodzoka ndichidii, tichikubatsirai mari tikaingoisa matare. Asi takazosvika kuzongoona munhu arohwa, zvikanzi tiri masoja, mashandiro amuri kuita haasiriyo, nguva yamatitorera yakarebesa. Ndakati aiwa, ingawani ndakuudzai wani kuti ndiri kudzoka ndokubatsirai. Asi vakatanga kuda kunzi e ndinokurovai, asi ivo vacho havasi kuzonzi vanhu vakuru, kuma25 zvichidzoka kumashure. Wechi5 wachona ndiye anga ari mukuru, ainzi baba, asi vanhu ava vanga vasitori baba kana vese vanga vasitorina kana ukama, asi yanga iri nyaya yekuti haisi n'anga, haasi muprofita, asi dzanga dziri mbavha dzaida kuti isusu pakanguva nemunhu amurova wobva vatenda kutongonzi kurohwa kwandaitiwa, nyaya yoenda kumapurisa, kunzi tikuda mari yakati, tikuda mari yakati. Ndofungwa dzangu anadzo. Vazukuru vakatomboti aiwa sekuru, vanhu ava vadzingei, kana mari vaisa musavadzosere. Ndikati aiwa vazukuru, imimi munhu kana auya tarisai munhu, munonyatsa kuona mega kuti uyu munhu ari kuda batsirwa ika ndaasi. Ava havasi panguva yekubatsirwa, asi vari panguva. yekuuya kuzotsvaga mari kwatiri isusu, nekuti kana pane zvaitaura zvese hapana chaitombonzwisisika. Ndechekungoti ndinokurova ime mangiso, ukuona ID yangu ndiri musoja, ukuona ID yangu ndiri musoja. Isi tikati aiwa, imimi chokwadi muri musoja, kana isusu takukanganisirai, takukanganisirai. Inini kuuya ndauya zveshuwa sekukuudzai kwandaita kuti ndiri kudzoka, sori zvenyu nekunonokerwa kwenyu. Ndobva ndashedza vainzi baba vachona, ndobva ndati uyai kuno, ndobva ndati mari yenyu mabhadhara mari kanzi $100. Ndakati ah, sori zvenyu, zvokuti kana kuti tichati ngatibatsiranei hazvichagoneka nekuti imi magumbuka, ini ndatogumbuka, saka zvokuti tibatsirana hazvichagoneka. Saka mari yenyu mokwanisa kufambawo munobatsirwawo kwamunokwanisa kubatsirwa, nekuti hazvireve kuti kana panapa matadza kubatsirwa ndakuchivakansera. Munotobatsirwa kwakawanda nekuti vanobatsira handisi ndega, vanhu vakawanda vanobatsira. Uyai zviti baba acho paakazonzi aiwa, shuwa sekuru, mashoko enyu amataura ndamanzwisisa, maita basa. Ndokuzosimuka kwavakaenda, kubuda kwachiita vachienda. Saka vanhu vanoshora kazhinji kachona vanhu vekutouya nemiedzo, asi munhu anoda kubatsirwa anototenda. Nguva nenguva tinotogara tichitotendwa. Zvafanana neiyo Lexus iyo mota iri uko, uyu ari kupiko uyu Desire ari kuAustralia, ya ari kuAustralia, ndiye akaya kunoko, ndikamubatsira, ndamubatsira akadzokera, adzokera akabva anzi ah sekuru, zvinhu zvangu zviri kufamba zvakanaka. Mwedzi wekutanga akandisendera $100, mwedzi wechi2 ndobva senda $200. Ah, indobva ndati ah, ko munhu asi aisenda, ndichitonyatsoona kuti kusenda kwake ndikuita senda kwekufara. Zvakanzi ah sekuru, ndakaona mota chaicho yekuti mufambise hamuna, ndobva andisendera 10,000 pamukuru, ndobva ndaenda kuHarare, ndobva ndatsvaga Lexus 8.5. Kureva kuti kutenda kwevanhu, vamwe vanobva kunana Canada, vamwe vanotiwinzira zvimatochi, vamwe vanotiwinzira mabhatiri, vanhu vatinenge takatobatsirana kudhara navo. Saka aiwa, nevanhu tiri kushanda zvakanaka, vanouya vachiedzawo vevaika, tinongoti kana vachizvinzwirawo ndechekuti mari yavo yavanenge vaisa petrol kubva kuHarare nekudzokera ndo yavanenge vapedza panapowo. Vakauya vachiti tichanorwisana nevanhu kuti tozowana kumhangara tiwane mari, aiwa, isu hatibvume kurwisana nemunhu, chokwadi. Ndinotenda. Mazvinzwira, sekuru vane nhoroondo yemabasa avo. Sekutaura kwandaita kune mamwe maprograms kuti kana muchida kuziva kana kuona mamwe mabasa anoitwa nasekuru Chamunorwa, munongoenda pamavideos. Pamavideos munobva maklika pakanzi playlist. Playlist panobva buda maprograms akawanda wanda. Pamaprograms akawanda wanda pane pakatonyorwa kunzi Sekuru Chamunorwa. Mukaklika ipapo, mavideos avo ese anobva abuda ipapo. Izvi tinozviitira kuti pane vamwe vanogona kuzongonzi he ndinobatsira panapa, ubva wamhanya ikoko, asi iwewe hauna kuona mabasa ari kuitwa nemunhu, uyewo zvakare hauzive nhoroondo inenge iine munhu iyeye. Sekutaura kwaita Sekuru Chamunorwa, vafambawo nzvimbo dzakawanda wanda, vabva vataura nemazita emhuri dzavakabatsira. Izvi zvinobva zvakupawo chivimbo chekuti zvechokwadi munhu ari kuenda kunondibatsira uyu ane nhoroondo yekubatsira vanhu. Nhamba dzavo muri kudziona pascreen, vafonerei muuye kuno kwaDotito. Vakuru vanoti kure kwegava, paDotito apa padhuze muZimbabwe munomu. Vamwe vari kutokrosa bhodha vachibva kunana Mozambique, Zambia, Namibia vachiuya kuzobatsirwa. Vamwe ndevari kure sekutaura kwamanzwa vachiita kuti Australia, Canada, vese ivavo vari kuuya kuzobatsirwa pano naSekuru Chamunorwa. Ngatisanganei mune mamwe maprogram. Mhondoro dzinomwa muna Save. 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 Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro. dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinonwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro. Mhuri yangu iyoyo tichibva kwaMauswa, ndokwatinobva kwaMauswa village. Mhondoro Tiri Madotito area. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinonwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro. Tinofamba semhuri, tiri amai nababa nevana vedu vaviri. Victor ndiye mukuru, Godknows ndiye mudiki wamuri kuona uyo. Mhondoro dzinonwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinonwa muna Zambezi. Mhondoro dzinomwa muna Zambezi. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro dzinonwa muna Save. Mhondoro dzinomwa muna Save. Mhondoro dzinonwa muna Ruya. Mhondoro dzinomwa muna Ruya. Mhondoro.